Batancha ngoma ngechain chakumanya faster kushika ngoma za kutama ne mapasta Black Fire ndakamufollowa pa IG after ipapo ndakalaika ndakazviona Mrs. Malaika aitobaka akachena semukaka semitele this ndaitopedza kuposta video akunge jeti ndakazviona bhora ratova muneti ndaitotaura neshona patiro bebi raWhatsApp yange yavasawasawa itori fire yange yavasawasawa itori fire paWhatsApp yange yavasawasawa itori fire yange yavasawasawa itori fire pasina awo ndakamisa padipi zviganzi vangu gakushandoita kabhipi ndakambofunga kumbofonera vhipi apa mumusoro ndanga ndakapfeka kepu zvikanziwena mutana mina nyakutanda ndikati mina izakupata njengekanda dei racho ndanga ndiri mumutu apa akandisepurayange yavasawasawa itori fire yange yavasawasawa itori fire paWhatsApp yange yavasawasawa itori fire yange yavasawasawa itori fire ndakamufollowa pa IG after ipapo ndakalaika ndakazviona Mrs. Malaika aitobaka akachena semukaka semitele this ndaitopedza kuposta video akunge jeti ndakazviona bhora ratova muneti ndaitotaura neshona patiro bebi raWhatsApp yange yavasawasawa itori fire yange yavasawasawa itori fire paWhatsApp yange yavasawasawa itori fire yange yavasawasawa itori fire pasina awo ndakamisa padipi zviganzi vangu gakushandoita kabhipi ndakambofunga kumbofonera vhipi apa mumusoro ndanga ndakapfeka kepu zvikanziwena mutana mina nyakutanda ndikati mina izakupata njengekanda dei